Jesu mambo worugare, ngatibvumirane nemi. Revai shoko mupedze nharo nako kupesana. Zvose zvinokanganisa nezvo zvinowadzonetsa ngazviraswe kure zvose zvigokundwa nokudano. Uchenye nokutsutsumwa nezvinotsamwisa zvose zvigobviswa zvipedziswe nokuregerera kwenyu. Itai kuti tidame takapfava tine tsitsi pakufunga napamazwi, tive semi Ishe wedu. Titakudzane mitoro, tinzwirane, tiyamurane, tiratidze vose vanhu mugariro wamaKristu. Tichenjerere kudada, ngatifambe norukudzo, nomuudzame hwerudo, nourefu hwoutsvene. Amen. Amen. Ishe wangu maindidisa pakurasika kwangu. Ishe wangu maindironda chete mugwara rangu. Ndawanikwa Ishe wangu, ndawanikwa Ishe wangu, ndawanikwa Ishe wangu, ndawanikwa Ishe wangu. Ishe wangu irozwi renyu, ndiwoyo mwenje wangu. Ishe wangu nengoni dzenyu dzinondifarisawo. Ndinofara Ishe wangu, ndinofara Ishe wangu, ndinofara Ishe wangu, ndinofara Ishe wangu. Ishe wangu nomweya wenyu undiita mutsvene. Ishe wangu kudenga renyu iroro musha wangu. Ngandipinde Ishe wangu, ngandipinde Ishe wangu, ngandipinde Ishe wangu, ngandipinde Ishe wangu. Amen. Parai mazuva ose, rambai muchinamata, vongai pazvinhu zvose, ndizvo zvaanoda Mwari. Regai kudzima mweya, musazvidze zvaprofitwa. Regai kuipa kwose, mubatise zvakanaka. Mwari wakatendeseka ndiye anotidanidza tive vatsvene saJesu, achazviita pachake. Amen. Ngandibereke mapudzi ayo omweya mutsvene, ohunokururama, nduramo nomwoyo chena. Izvo zvese zvorutendo nezvorudo norufaro, izvo zvinonga zvikure mumwoyo nenguva dzose. Zvindiyamure ndidzure kwose uku kumanikwa, kwousvinu nokwetsino, nokwezvinhu zvino pako. Hongu Ishe nganditunge, ndivewo anobereka. Ndivavarire kuwana zvosewo zvakarurama, zvigorega kuzorambwa mose uninadzo tsika. Amen. Vakaropafadzwa varombo pamweya, nokuti ushe hwaMwari ndohwavo kudenga. Vakaropafadzwa vanochema pano, vachanyaradzwa naIshe, vachafara kwazvo. Vakaropafadzwa vasingazvikudze, vachagara nhaka huru yokunyika yose. Vakaropafadzwa vose vane nzara, vanotsvaka kururama, vanozogutiswa. Vakaropafadzwa vose vane ngoni, kana vachitongwa ivo vachanzwirwa tsitsi. Vakaropafadzwa vane mwoyo chena, vanotsvaka Mwari vachazomuona. Vakaropafadzwa vanoyananisa, voita basa raMwari, ndivo vana vake. Vakaropafadzwa vanotambudzwawo, nokuti ushe hwaMwari ndohwavo kudenga. Amen. Oyo mushandi washe
Doda kuraewa nemi kuchagata shokoreni nokuyeza kuda eni ndisayete kuda kwangu ndisazisa kururama kana mandizwi zangoni kuti ndiiteswe basa sarudzai zvamunoda asi garai mandiri zviitonga zvive zvenyu zvakanaka zvakakwana pfungwa dzangu dzose Ishe ngadzitungamirirwe nemi basa rangu rive renyu ndiro rakakwana chose ndiro rinofadza Baba renyu roga rakanaka ndinozviisa kwamuri ndiri ivhu mundiumbe mundiite hari yenyu ndikuteererei chose ndive mushandiri wenyu paupenyu napakufa. Amen. Tenzi ngandifambe nemi munzira dzokushandira ndikuridzirei ini ndisatye kudikitira ndimutseva nechinepfu zvimwe neshoko norudo ndidzore varitairi kuti vanange kumusha ndidzidziswe kuva nemi ndirambe ndakakwamira mumabasa orutendo noruvimbo runokunda mamuri ndine tariro inovhenekera mberi murugare rwamunopa ngandigare nemi tenzi. Amen. Urworu tando rukuru rwokutenda mucheche norudo rwebasa renyu ngandipiwe Mwari urwo ngarukunde moyo wangu ndiparidze dama renyu ndipe rudo neshungu ndichemere vanotadza ngaruve porundipise ndivadzore pane ngozi ndivadzorere panzira yamunoponesa nayo ngandibvume nazvinoka ndizvipire vakatadza vasingazive muponesi ndivavarire ndiwane vose navari murima vasafe vasamuziva matare ndane zvipiwo zvose Baba zvandinazvo zvishandiswe basa nemi ndifambise dama renyu ndiudze
vatadzi vose kuti Jesu hama yavo ngaupiswe moyo wangu uzadziswe rudo rwenyu ndiedze nesimba rose ndivade kufana nemi ndiuye navo kwamuri mufudzi wakavafira. Amen. Timutsirei Ishe, tikuteurei, titsungisei Ishe, tivimbe kwamuri. Kukushandira Jesu ngakutifadzise, norudo rwenyu Jesu rupise matiri. Ngatirege kuneta pakukushandirai, tisatonhore isu pano rudo rwenyu. Tibvumirei Ishe, tikushandirei, tisimbisei Ishe, tikudisisei. Amen. Musimba renyasha, mwoyo uchifara, ndozvitsaurira imi nguva dzangu dzose. Ndakadzikinurwa, ndozvipira imi. Kubvira zvino ndinoda kukushandirai. Amen. Endai murugare. Mutiropa hadze Mwari, endai nesu kudzimba. Techifunga dama renyu, techirangarira. Tinyaradze isu tose, simbisai mwoyo yedu. Kana tosvika kudenga, tichakurumbidzai. Kana tosvika kudenga, tichakurumbidzai. Amen. Mwari ngaakuropafadzei. Endai murugare. Amen.